Right, muri Zimbabwe. Karoi yakabva yati iyo pachezvayo isakazvimiririra zvekuti muri kuabducta vanhu kana muri kuvatocha kana muri kuita sei, isusu hatisi kuzviziva, hatina kunge tambonzwa shoko rakafanana nairoro. Yakabva yataura kuti iyo iri kudawo demonstration. Naizvozvo Karoi panapa iri kunyora tsamba iri kuti dear sir or madam, and if I not reference notification info holding of a public demonstration in Harare Central Business District. I write to give notice of a concerned citizens of Zimbabwe public demonstration to be held on the 7th of August 2024 in Harare Central District. This notification is made in terms of Section 7, 1B of the Maintenance of Peace and Order Act. Muri Zimbabwe, muri kusinzwirawo. Karoi yataura kuti iyo pachezvayo yakamira. Mukaona maita magamba akamira saiwaya, tinenge tichitaura kuti takutanga kufamba. Muri Zimbabwe zvinhu zvinodadisa kuti vanhu vanyore. So isusu chinhu chatamirira notification iri kubva kupolisi kuti ivo vatambirana sei nayo tsamba iyi, ndo nyaya yatamirira. Asi isusu kuziva kwedu itigarwe haasi kuda zvemademonstrations izvozvo, asi tsamba kana yanyorwa kazikureva kuti zvinhu zvichaitwa murunyararo, zvinhu zvichaitwa murunyararo pasina bongozozo, pasina kuluta mashops evanhu. Thank you for watching this video. Asi nyika ichasunungurwa nekaroi Harare makanyarara nemamwe maguta mahombe akafanana Bulawayo. Thank you for watching this video.